saka ndakaroverwa pfuma ndiyandakaroverwa nekubviswa mazino. Ndakatopererwawo pandiri panapa. Chandutongoroti vanhu vangoyanana chete vagogonogara zvakanaka. Inini ndinoitwa Alfred Kasambiro. Ndiri kuChiweshi, nzvimbo Council pachira Mambo Makope. Mhosva yangu ainonge yapinda mukati medare. Mhosva yangu mamiriro aikange yakaita yakamira yakadai. Inini musi wa14 kwakaroorwa hanzvadzi yangu pabamunini vangu. Ndofunga tanga tingori veukama vega vega vekwakasambiro. Saka pakazouyawo atizvara vangu anoitwa Kelvin Kandeya. Kuma 3 tatopedza basa redu mune zvakanaka. Apa ndanga ndine radio yangu yandanga ndakaisa muhuro ndichitotamba radio kachifara panga pabatanidzwa nebirthday. Saka tsano vangu vanonzi Kelvin Kandeya vakabva vati izvoni iwe uri kuita basa rekungogara nehanzvadzi yangu usina wandipa kana mari, ndoda pfuma yangu. Ndokubva ana baba vanga varipo bamudiki Edrands. Munogona henyu kusataura mazita awo, mungopa serondedzero musingatsananguri mazita awo. Ndokubva hanzi iwewe buda pano, basi zvinhu zvibasa rikuitika panapa harisi basa remufamily menyu, hausisahwira panapa, ichimbomira tite basa redu. Anga kuwadzinga uyu ndiani manje? Anga kuwadzimba ndibaba. Alright, ndibaba. Wanga kudzinga vatezvara venyu? Nditsanwa. Zvanzi aiwa imi mbosudurika nekuti mashoko amuri kuburitsa aya haaenderani basa riri panapa. Ndiko kubuda koburitswa kwakaita vaenda. Wamusi wa15 kuseni ndangoti svikei free market yangu ndine free market nebaba pamashops pamuchiri kuenda. Ndavhura pashopu ndobva ndaenda ndakuenda panext pacho pane rimwe bottle store riripo. Ndokubva ndaona pane mwana watsano vakanga vadzingwa uku nezuro vai. Ndokubva angonanga pandiri inini achibva ndimuri kudherera baba wangu ndisina kana tarisiro yekuti achandirova. Ndokubva andihedha kaviri ava andirova achibhagara chekumeso vakanditsika mbabvu idzi. Ndokubva ndadonha mazino 2, mamwe 3 mazino arikuda kutodonha epazasi. Nepamusaka pokuti ngoti chandikaroverwa handichisi kuziva kuti chii chandikanyatsoroverwa, asi ndinongoziva kuti baba wachona previous day rachona anga andititi kuda pfuma yedu. Saka ndakaroverwa pfuma ndiyandikaroverwa nekubviswa mazino pandiri kuChiweshi kuno. Saka patoratidza kuti toona kuti mazino enyu zvichwa akabva mukatokwara. Mazino akatobva nditori nawo pandiri panapa. Aiwa, tine urombo nezvakaitika. Zvino panyaya dzakaita kunge idzi dzekuti munenge patodeurwa ropa pachivanhu chedu zvinofambiswa sei? Nekuti kudare ramauya muzuva ranhasi idare rechivanhu. Zvanga manyatsokwira dare, manga muchida kukwira dare muchiti kudii pamusaka pechiitiko chakaitika chekuti pakabviswa mazino pakadeuka ropa mukakwadzwa? Chiitiko ichi makwiriro anga ndaita dare iri ndanga ndichida kuti Mambo Makope vakwanise kuti yananisawo kuti tinzwanane, nokuti uyo akandibvisa mazino uyu haasiri iye muridzi wemwana, uyezve aritori mwana wehanzvadzi. Ndiye akandibvisa mazino, saka akabva atiza kuenda kuHarare anochengeta huku kuningiri St Mary's Chitungwisa. Akabva atiza kusvika nanhasi hatisati taonana naye kuti kana baba wacho nanhasi havana kana kumboya kuzondionawo kana kukumbira regero kuti ndo zvawakasangana nazvo. Hapana kana munhu akambokwanisa kuuya kuzondibatsirawo. Saka ipapo ndotongori munhu akaomerwa zvekutoti muromo wese uyu utori munhu afana kuenda kuchipatara kuonekwa nachiremba chaiye, asi mari dzacho ndidzo kuita kuti ndisanyatsokubatsirikana mune zvakanaka. Alright, ndikuda kukudzosai kumashure mbichana. Mhosva yaparo
sematsanangurira muri kuita kuti ndimi makatadzi. Kazhinji munhu achinge auya kudare anenge ane tarisiro yekuti payananiswa, asi mukuyananiswa mazino atobva kababa achagone kuti anga achidzokera mukana. Zvekare matonditsanangura mukati mazino iwaya matoya nawo muzuva ranhasi. Kuti nyaya iyi igadziriswe mugoyanana sehama, nekuti tinoziva kuti donzo redare ramambo nderekuyananisa vanhu kuti vagarisane zvakanaka. Imimi chishuwo chenyu chachiri pamwoyo penyu mazoya kudare pakuyananiswa apa manga muchitarisira kuti munge muchigadzirisana sei? Kudaro mawiro andanga ndakaita ndekuti sedare rachifi kana pachinge padeuka ropa sezvinhu zvakaita kubva mazino, zvinhu zvokutoti anenge azviita anofanira kunge achitobhadhara semutongwa kunenge kwataurwa nachifi, ndozvaanofanira kuteedzera saizvozvo, nokuti kana ari semazino hapana paanombobva akadzokera zvakare futi, inenge yatoo permanent injury. Saka kazhinji vamwe vanomboripwa sei? Nekuti tiri pakudzidza kutouya kwataita kudzidzisawo muri yeZimbabwe inenge yakatarisa kuti kazhinji pachivanhu padeurwa ropa pabva mazino, zino rinochadywa kazhinji. Munhu angatarisira kuti angaripwe huku here kana mbudzi here kana mombe. Tichazoita hedu tsvakiridzo tichinzwawo kune mamwe masabhuku ari mudare tichibvunzawo. Chifi vanoti kana munhu abviswa zino kana mazino vanoti zino mombe, zino mombe, ndo matongero anoita chifi. Saka apa ndanzwa muchiti mamwe matatu ari kuzunguzika kuratidza kuti anogona kuda kubva. Anotobva iwayo semamiriro zvakaita. Saka dzinogona kuita mombe 5 kwenzi, nekuti muri kuti mamwe matatu ari kuzunguzika. Ichokwadi. Amai, mungagone here kuziva kuti chiitiko chakanyatsofamba sei? Kutsanangura kwakuchita baba vari kuti vakarwisana papedza nyaya dzekurorerana kwairorwa hanzvadzi yavo. Mungange here makaona chiitiko chichiitika kana kuti zvava zvakamira sei? Nangona handisipona, ndiri kumba nemwana. Saka muzviitiko zvakaitika zvokuti baba wakazobviswa mazino, zvesho ndatoona hapo mazino akabva, makazozvitorawo sei? Nekuti vakwirirwa Samoni muzukuru wenyu, hamenoti munenge manzwa nyaya iyi yemuzukuru wenyu kuti akarwisana nababa vekwenyu, makaitambira senyaya? Ndakatopererwawo pandiri panapa. Chandutongoroti vanhu vangoyanana chete vagogonogara zvakanaka. Ndakatopererwawo, handikwanisi kutaura hangu zvakawanda. Toona vanhu vanenge vauya kudare kwamambo, zvekare imimi pane ukama pakati. Imimi makazvitadza here? Akatiza uya hapo. Alright.